Madokachere mabuja dzauya dzanyasi nhau dzezuva re14 mumwedzi uno waNdira. Ipapa tiri kutanda nonyaya iri kufadza mufana yuyu Temu Speed Jani aiwa ari kuita tuzvino urohwa manja zvikuru noazhinji kuti aiwa uri kukona uri kuzviita zvisvino zvakanaka. Wanhu watosimba kumunyepa kuti iwe kungwarira kuzopindawo mugomba rakawira wamwe rokuti unopuwa zvinhu uchinzi takuziwa fani takufarira asi ndokuperawo kwacho ikoko. Undopuwa zvinhu izvo zvobva watopera. Tikai tigoona kuti achazviita sei. Shedu Huringa tinenge tichizokunyepai. Ipapa hurumende iri kunzi iyo yaisa mamiliyoni 10 chaiwo omari yekuAmerica kuti wanhu wanoita zvokunadzira zvinhu zvinosekesa vanhu nokunakidza vanhu padandemutande wawane kubatsirika. Rekai tione kuti zvichasvika papi, ichabatsirika sei nyaya yacho. Shedu Huringa tinenge tichindokunyepai manduwe. Munayo uri kuita mvura manduwe. Wendo huno vanhu vachaita kuzvimbiwa aidi nokusaya zvokudya. Izvezvi kureketa kuno vanhu vari kutoreketa kuti mapuno anokona kutanda kusaika. Munondoziva kaa kuti mapuno anoda mvura yakawandisa. Rekai tigoona kuti zvichapera sei. Wanenge watozvikona peno ndiwo vari mumagreen house heno tinoramba takaringa asi pakafitira kunakidza ipapa. Mapuno akafitira kutoti anotanda kutoita $42 chaiwo. Iwe panenge pakanyangariwa asi rekai tigoramba takaringa. Peno ndokuti okwedu mabuja anorima mapuno matsvuku aiwa agoite tuzvino. Nhamo ino ndoya basi kana uribe kurima mapuno asi uchida kudya jocho panobva panetsapo. Kuguruwe wanhu vari kurwadziwa fani kwaino kuti mapurisa ari kuenda pokare kofukunura zvakange zvaitiwa naiyeka zvitsva. Paribe chizvino wakomana pakanyangaritsa. Wanhu vakanga vawika hama dzavo nokudidi vakutanda pokare kudzifukunura kuti vaone kuferefeta zvizvino. Manduwe idi pakaita kuoma. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Ticharamba tichindoringa kuti zvinenge zvienda nokupi chaiko. Hobe panhau masvingomira wagoti iwo kwai akamboita mumiriro dare paramende kuchiredzi yokumadoka zuva Chiredzi West pachirungu. Farai musikavanhu kwai apfa. Rekai tigoona kuti ndizvo chere kana kuti zvichapera sei. Chedu kuringa ipapo nokuti kuribe kumwe kwazviri kureketeka kuti ndozvaitika. Tinoramba takazviringa. Apa kuno varume vairi vagonzi wangu vakatakura zvinoputika zvakaita zvimabhambu manduwe. Pamudhudhudhu wavo kwai zvaputika zvinhu zviya zviiwe pawapfira pabodzi ipapo. Mweya yavo ngaizorore murugare. Rekai tigoona kuti zvinenge zvienda nokupi chaiko. Uyu akambopinda mudare reparamende nokubirira dhekesta nduna. Kwai asungiwa kuti kwai agoda kuvhurira imbwa kune wakuru wangu wauya kobata motika yache watumiwa nodariro dzimhosva. Ari kunzika kutadza kubhadhara chikwereti chezviuru 40 bodzi zvomadhora ekuAmerica $41,000 pachirungu. Kuno bva ati munotoraba motika yangu ndotokuburitsira imbwa. Iwe pakanyangaritsa. Wajaira hunhu hwavo kuzani kundotora zvawapfupi nokurepa. Unorekai tione kuti achaperera papi. Wendo huno idi paribe chizvino. Kwai makorokoza arura kubulawayo ukuku zvokutoti ipapa wari kutochera chero munyasi chaimo moguwa raiye Dhumiso Dabengwa. Ndizvo zvika zvaagochemera Dabengwa zvizvi panguva yaagoramba kuti Morgan Tsvangira yatonge. Izvo kaizvo dai Tsvangira yakatonga nyika yakanaka. Heno manduwe rekai tirambe tichiona zvedu kuti zvinoenda nokupi. Izvezvi uno Zimbabwe Investment and Development Agency ZIDA kwai vari kuti wakomana tiri kutsvaka vanhu vanouya nomari kuti wabatsire nyika mune zvinhu zvinosvika 10 bodzi. Kwai zviri kudiwa mari. Chokutanda kwai tiri kuda mari inoita mamiliyoni 200 anoribodzi $201 million pachirungu kuti tiise kuHunyani Agro Industrial Zone
ikoko kwai kunenge kuchizoitwa zvese zvese zvine chekuita nokurima, vanhu vaboye chokudya zviri nane zvikone kuunza mari. Pokare kwai tiri kuda $120 mamirioni emari ekuAmerica, $120 million kuisa kuMasuwe hotera iri kuMapopoma kuVictoria Falls, ndokwaida kuwakiwa ikweyo. Rekai tigoona kuti zvichaitika chere. Pokare kwai inonzi Agro Strong Beef and Dairy, ino mapurazi kaainayo. Kwai watoda kuti wasimudzire kuti ng'ombe dzinge dzichibereka kana zvinosvika zviuru 3 chaizvo. Varume vari kufunga pakuru. Rekai tione kuti wanoiboya chere mariyo. Kwai tiri kuda pokare mamirioni 40 oinonzi Sisada Agro kuti itibatsire tikone kuingidzira zvakarimiwa kare zvirimwa zvinotengesiwa kunze kwenyika. Rekai tizvione kuti ndizvo zvichaburika chere kana kuti zvinenge zvidini. Apa wagoti pokare NRZ irida kuti itande kutanda kunhadzira iyo zvibatanjanji railway slippers pachirungu, okongiri mandiwe. Kwaiwayo okongiri ari kuda mamirioni 200,400 $2.4 million pachirungu kuti wawake paanonhadziriwa pacho kubulawayo. Rekai tione kuti zvinoenda nokupi. Kwaipapa tiri kuda pokare kuti tiise factory inonhadzira mushonga unodzivirira chirwere chomahwanda, foot and mouth disease vaccine manufacturing pachirungu. Kwai tiri kuda mamirioni 45 $45 million pachirungu. Wari kuti iwo pokare chimwe chavari kuda mamirioni 50 $58 million pachirungu kuti tikone kugaya dzimwe simbi kumanhize dzinozotengesiwa kune kunyanya kune avo vari kuita zvomugodhi. Rekai tione kuti vanozviita chere zvinenge zviitikaira sei. Apa wakati iwo pokare tiri kuda kuti tiite zvokubatsira kuti gwenya romagetsi risimukire. Pari kudiwa mamirioni 20 ari kuda kupuwa kukambani yoSogas kuti iingidzire kubika magetsi kuHwange. Pokare purazi riri kuda kuisiwa zviteya zuva masolar panel zvomamirioni 30 noribodzi omamirioni okuAmerica kuSunway Special Economic Zone. Rekai tione kuti wachaiboya chere mariyo kana kuti zvinenge zviina nopapi. Tinoramba tichindoringa kuti zvirikutegaira sei. Kureketa kuno toringa dziri kuitika pasi rese. Kusouth Africa zvikoro zvavhuwa mandiwe. Idi batai murefu batai mupfupi chaiko. Vanhu vari kuzama kuti wapwere waende kuzvikoro wachionekera wakanangidzika zvisvinukamu. Ewo vari kuita zvino. Rekai tichiona kuti zvichakoneka chere kuramba zvakadando. Asi vamwe vari kurwadziwa fane kunyanya mudunhu roGauteng nokutoti kunzi kwaisai padande mutande mapepa enyu tikupei zvikoro munhu wese achibva aunza kwatiri chibva tamupa. Ikoko ndokwakuvhiringa nokuti vamwe vazhinji vari kusaya kuti woita sei. Wapwere wavo wasaya nzvimbo muzvikoro zvacho vari kunzi ipapa paribe. Unobva watoonana yawe kuti pakanyangaritsa. Rekai tirambe takaringa hedu kuona kwazvinoenda kuti ndokupi. Ipapa kwai kudunhu romuPumaranga kwaita mafashamu mhanduwe ari kutokonzeresa kutoti munzvimbo inogara mhuka yokuruga kwairambidziwa vanhu kupinda nokutoti pakanyangara kwaisiyai mhuka dziri dzega dzimbopfumvura dziribe vari kudzivhiringidza. Nokutoti ipapa kwai mafashamu acho aribe kumira zvisvino munoweredziwa mhanduwe mukadaita nharo muchienda ipapo. Kwai paribe kana chiri kusara nokuti hwizi huri kupfuura neimomo hwese hwizi hwese huri kupfuura neimomo hwakadira mhandiwe kudira chaiko kusvino. Rekai tirambe tichiona hedu. Apa kuUganda kwai Bobi Wine imba yache yakavhiringidziwa kukomberedziwa chaiko neyo manyerere haiye Museveni, mapurisa nomasoja. Pakaita kunyangara paribe ari kupurika paribe ari kupinda. Unobva waona naye kuti inhambera wakuru wavanochinja bamuitiro wavo. Apa izvezvi dande mutande kwairadzimiwapo kare kuUganda ikweyo. Apa sarudzo dziri kunzi dziri kuuya kana mangwana chaiye.
unobva wasaya kuti wakomana. Sarudzo dzacho dzinoitiwa pakaita sei dzakadaro idzodzo. Rekai tione kuti zvinosvika kupi, asi zvinooma. America yavhundutsa vanhu, iri kureketa kuti kwai nyika dzinosvika 45, 75 countries pachirungu, taakumbomira kuisa pavhiza kuti vanhu vakone kuboya mavhiza kunyika idzodzo. Kuwandako dzakaita manduwe. Iwe pakanyangarisa. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Kwaiwa rutotanda sondo riri kuuya irori. Imi pano nyaya yapo. Apa idzo nyika dzokumadoka zuva dziri kurapa dzinoti wanhu wangu budikai munyika yeIran. Nyika yega yega iri kundoti wanhu wedu budikai munyika yeIran. Usaya kuti chii chida kumboitika kunyika yeIran. Peno America yati wakomana ndaakuenda kobhomba. Heno rekai tirambe tichiringa, asi tiri kushira kuti paite runyararo nekuti wakandoita zvokubhomba izvozvo mari yavo iri kuumburuka pokare. Rekai tirambe tichiringa. Izvezvi kureketa kuno Nigeria iri kuwisana noMorocco. Rekai tione wakakunda. Apawo Senegal yakabatiwa yabata Egypt. WaEgypt tatafunga Moses ari kuti WaEgypt muri kuona nyasi wawa muchagoona zveba. Tikati ewo kam maita tuzvinu makona imiwo Senegal. kuManchester United Michael Carrick, aiwa Michael kwaindianza abenhuke ambotora kuita murairidzi wakomana iwawo. Rekai tione kuti zvichaperera kupi chaiko. Tinenge takaringa kuti painopera nyaya anenge apapi, mbani achazoisiwa ipapo. Heno tiri pamabuja kwanyasi uno. Rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onau.